Tritse social media mandinoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndinadzo nyaya dzandauya nadzo dzandiroda kuti ndinge ndiri ndinokuzivisai. Nyaya yandiroda kuti ndinge ndiri ndinokuzivisai. So teerera kana uri munyowani paSaint TV, subscribe, turn on your notification bell kuitira pega pega patinouploada mavideos, pega pega patinounza nyaya dzichipisa, you will be notified. Also vazukuru, handiti tinosapota business remuzukuru wangu iri rapa, handiti vari muguta reHarare, information ndo iyo iri papa, munogona kuvafonera monzwa zvizere. Ndichito zvikudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So vazukuru, na 10 am taitawo vaenzi vabva kuUK, handiti kuUnited Kingdom, kuBritain uko, handiti vaenzi ava havana kubva zvakanaka nekuti vauya nedeportation vazukuru. Chinova chinhu chinorwadza, chinoshungurudza, especially kana ukabviswa panzvimbo usina kugadzirira, usina kutarisira kuti unge uri unobva ipapo. Bvunzai vakagara kunze kana kuti vanogara kunze kuti zvinorwadza sei. MaZimbabweans tine kasystem keungosekana sekana. Ndiri kuona vamwe vari kuseka mastreet esocial media, hapana chinotombosekesa ipapo, handiti ende zvimwe zvinotorwadza ndezvekutoti umwe andori mubhodha jampa kwaari, akatojamba bhodha kutenge ari kwaari ikoko, but anenge achitoisa mafani comments nekutoseka vamwe. Chinova chinhu chinorwadza because macircumstances zvinotiwira vazukuru zvakasiyana siyana zvinotituma kuti tinge tiri tinozoita mamadecisions atinenge takaita, handiti so tisasvorane nekusekana. Umwe munhu ari kutoseka umwe munhu izvezvi. Dzimwe dzangu vazukuru ndoda kuti ndikudze vazukuru vadzoka kana kuti vane hama dzavo dzadzoka nenzira yedeportation. It can be a blessing in disguise, handiti hauziva pauri kuda kusimudzirwa naMwari, otherwise kutodipotewa indori nzira yekutoti utobviswa kunzvimbo yauri kufunga kuti ndokwauchasimudzirwa naMwari, uchitodzorwa panzvimbo chaiyo chaiyo, handiti because zvinotiwira zvakasiyana siyana, uye Mwari anotendera kuti zvimwe zvezvinhu zviitike zvichitirwadza asi zvichizotibatsira tichizowana pundudzo nemufaro mangwana. Ini ndakapinda pakawanda ndizova YouTuber kudai. Ukandibvunza nyaya yangu ndokuudzai vazukuru, handisi kuti ndaachievha, handiti, but ndiringotaurawo kuti ndine nhoroondo kubva kwandakabva kusvika panapa. So ngatigamuchirei hama dzedu nomufaro, tisavaseke, ngativakurudzire, tivacomforte, especially nevamwe vari kutonzi vatosiya mhuri kuUK odeportewa. Une uchitoshungurudzika kuti saka mhuri yangu ichasara ichiita sei, vanhu vangu vachasara vachidii. Ndine urombo chokwadi vazukuru, asi ngatigamuchirei zviri paground and then totanga kushanda tichibva ipapo tichienda mberi. Imi mune hama neshamwari dzadzoka, ngativasimudzirei tinge tiri tinobatsirana navo tichienda mberi. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Ngonzwa anoti pfirinyi hamusi uncle, muwinze pano padare tizomutonga ndichiti much love.